Right, nhasi ndiri kunoku kuMash East, kwaMutoko, handiti? Dhamu iri ramuri kuona rinonzi Mudze Dam, handiti? Mudze Dam rinodirwa nerwizi rinonzi Mother of Six. Mother of Six rachona rinoenda neparutivi pegomo iroro ratiri kuona. Gomo iri ratiri kuona rinonzi Mushamba Mountain. Ehe, vanoriziva kuti maMushamba. So nhasi tangoti regai tingokuratidzaiwo mamwe madhemu ari munyika yeZimbabwe, angadaro ari madiki but anenge achitobhenefitawo the community around, handiti? Ehe, kana wanga usati wasubscribe on our YouTube channel, ndichikukurudzira kuti subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video, you'll be notified. Also, don't forget kunotifollowa paFacebook page rakanzi Saint TV. Ehe, nhasi tichifara kunge tiinemi, tiri kunoku kunzvimbo yekwaMutoko. Ehe, tiri maMutoko. From Harare to Mutoko, it's almost 100 and 140, tongoti 150 kilometers, handiti? Ehe, so nhasi ndokwatiri, tichimboonawo kuti makamira sei maMutoko. Ehe, so dhamu iri ramuri kuona rinowanikwa kunzvimbo inonzi kwaMambo Kaunye. Ehe, kwaMambo Kaunye. Sabhuku ari pedyo nedhamu iri, kana kuti riri munzvimbo yasabhuku anonzi iye Chiuriri, muvillage inonzi iyo Moyosvi. Ehe, village inonzi Moyosvi. So dhamu iri ramuri kuona, mvura yemo haishandiswe kunwa, but ndo yavanoshandisa kugeza, ndo yavanoshandisawo zvakare kunge iri inonwiwa nemombe. Kureva kuti mombe dzekuno hadzina dambudziko. Kureva kuti macommunities around nemamavillages ari mudhuze anoto mombe dzavo dzinotouyawo dzichimwawo chi dzichimwa padhamu irori rinonzi Mudze Dam. Ehe, so Mudze Dam iri riri kubatsira vanhu vakawanda, vanhu vecommunity. Also, tikada kungotarisa nzvimbo inoyi, kutongonaka. It's a beautiful place. Mother Nature, just take a look, munotoona kunaka kwakaita nyika yedu yeZimbabwe. These are some of the places ekuti munhu, vanhu havazive kuti out there here in Zimbabwe there are some beautiful places like this, handiti? So isu zvatiri kuita, we are here to market our motherland, our Zimbabwe. Tiripo pakuti tinge tiri tinoonawo zvakanaka zviri munyika yedu yeZimbabwe. Umwe munhu achingonzwa kuti kwaMutoko, kwaMutoko, anobva washayiwa kuti kwaMutoko kunei. Aiwa, ndo ukoshwa huri kunoku kwaMutoko uhu, ndokunaka kwakaita nzvimbo yekwaMutoko. We have to be proud of our motherland. We have to cherish, we have to love, we have to adore our motherland, nokutaurawo zvakanaka munzvimbo, handiti? Kungotaurawo zvakadi zvakanaka, zvakarongeka, senzvimbo inoyi yekwaMoyosvi village. Aiwa, tiri kutonatsoona kutoti aiwa, kwakanaka zvikuru. Ndo zvandangondiyozokuratidzaiwo zviri kunokuwo, ndichikuratidzaiwo iyo inonzi Mudze Dam, iri pedyo neMushamba Mountain, ichidirwa nerwizi runonzi Mother of Six River, handiti? Ehe, what do you think about this video I'm making today here in Mutoko? Munofungeiwo nezvevhidhiyo rino iri? Makasununga kunyora zvamunoda mucomment section, motiudzwa next kuti munoda kuti tinge tiri tinoenda kupi. From Uncle Saint, the only Zim uncle, neSaint TV crew, for now tichiti it's much love.